manje mukazondiudzira udzira ndozofungidzira kuti pamwe munorwadziwa ka andinda kazvichuzira ndega chiko chanetsa dai mandikwanira mazinzwa pamunhu wangu ndakapinda nemoyo ndimbodisiya ndimbodiwawo zvekuti zvichapera izvo pazvinenge zvaperera ndotangira ipapo ndakapinda nemoyo ndimbodisiya ndimbodiwawo zvekuti zvichapera izvozvo handina basa nazvo zvamanje manje ari kunditapo ndakamulokera mukati momo ukamutsonya ihondo wadenha magoma ndakazoka chuma chuma kanondipuruzvira kachindisevesera kuti ndokuda kanozonditsomatsoma zvekuti painorira foni kanotarira kuti afona ndiyani vari kunditi wakapinda nemoyo ndarambendisiya ndimbodiwawo zvekuti zvichapera izvo pazvinenge zvaperera ndotangira ipapo ndakapinda nemoyo ndimbodisiya ndimbodiwawo zvekuti zvichapera izvo iko zvinoda kukatama negative positive energy noyandinodya sative vanouya vachindibvunza what if akazotora nemashef as if vachibva kuti ndiri this handi ndakatomukawo mune mumwe saka ndoziva kukosha kwake mukazondionera mama vake vauze kuti pamwana wavo munhu wangu ndakapinda nemoyo ndimbodisiya ndimbodiwawo zvekuti zvichapera izvo pazvinenge zvaperera ndotangira ipapo ndakapinda nemoyo ndimbodisiya ndimbodiwawo zvekuti zvichapera izvozvo handina basa nazvo zvamanje manje vari kunditapo ndakamulokera mukati mbomo ukamutsonya ihondo wadenha magoma ndakazoka chuma chuma kanondipuruzvira kachindisevesera kuti ndokuda kanozonditsomatsoma zvekuti painorira foni kanotarira kuti afona ndiyani ndimbodisiya ndimbodiwawo zvekuti zvichapera izvo pazvinenge zvaperera ndotangira ipapo